Ndiwe Gibson Medzai, ndiwe changamire. Nyaya pamberi penyu, nyaya ndeyekuti tezvara vanoda fuma yavo. Ndoda kuripwa nemombe 7 nembudzi nhatu neUnited States of America dollars 2000. Uya nembou dzako, chitupa nemari yedare. Akutaura izvozvo ndiJaitios Chabvongodze achitaura kuna Hepson Medzai. Murira fuma wacho haana kuuya. Ah, mukadzi. Mukadzi. Mwana wenyu. Mwana. Haana kuuya. Haana kuuya kuchikoro. Ah, achitori kuchikoro. Ari kuitei? Ari kukosiyana. Right, taura izvi. Takatunge Jatios. Eh, nyaya yangu ndiyo yarehwa neyekuverenga. Taura nyaya yako. Nditaura zvekutaura. Nyaya yangu, ndakaenda kumukwasha wangu sechiwanhu chatinoita. Anonzi ani hanzvadzi mwana wako? Maslin Chivongozi. Maslin. Ehe. Ndichinogumawo semukwasha akaroora mwana wangu, haana kumbobvira amboitawo kana tsvakirai kumwe. Vachiri vese here? Vari vese. Saka zvadaro izvo, ndasvika ikoko Wagara senguva yakadii? Waane 5 years, waane mwana nepamiri ainako izvozvi. Ane mwana nepamiri. Ehe. Alright. Taura kwanyaya. Saka zvadaro izvozvo, ndakanosvika ndichinoonesana nemukwasha. Mukwasha, ndambouyawo kuti umbondionawo sezvo yangu yakati rebei pasina kana chawambondipa. Takataudzana, tichibva tataudzana chinguva chakati kuti, mukwasha papa aina sadombo waanga atsvaga iye namukoma wake wanga varipo naHoward Marekwa paanogara mukwasha wangu. Saka zvadaro izvozvo, tiri mukukweshana, mukwasha wangu wakatorana, wakataurirana, wabva kwatiri, wachizodzoka kwatiri. Sadombo akasvika achitaura mashoko ekuti, "A, ndadzoka kwamuri tezvara, mukwasha wenyu ati ndawana munhu yandinodawo kunongedzera itezvara." Ndikati, "A, wauya nemashoko akanaka mukwasha, ngazvichiita itione." Akaenda mukwasha, kwabva anotora mombe dzake kwadzadziri, kwakubva auya, kwakubva andinongedzera mombe, kwakubva atobvisa mari yake yemunongedzo nejongwe raakabvisa redererekwa. Zvadaro izvo, ndikati, "A, mukwasha, tazviona zvawaita," sezvo semunhu anga asina kumbobvira abvisa chinhu. Ndikati, "Mombe yako yawandipa iyi ingaite mari kuitira kuti iwewe wozoteera kumba uko? Ndotangira sechiwanhu chedu, ndotangira pekutanga, tipewo ndiro nezvimwe zvakadaro. Saka mari yako, mombe yako inoita mari?" Wabva ati, "Mombe yangu inoita 400." Ini zatezvara kwabva ndatomuonesa, ndikati, "Ha, semombe yako iyi, inini hangu ndinoichaja 500. Saka iwewe paunenge wauya, taakunyorerana pasi inini newe, ndo zvatatenderana." Wakatouchira maoko kuti, "Haa, maita basa tezvara, maita basa tezvara." Ndikati, "Right, zvawandipa mombe, tauda kuti mombe ikiriwe tigoona matinhiro andinoita mombe kuenda nayo kumusha kwangu." Zvadaro izvo, pakashayikwa mari yekuti tikiliye mombe. Ndikati, "A, kana zvakadaro izvo, zvakadii kuti ndikurerutsire mukwasha? Hakuna here mabhaya ari kunoku ndikwanisa hangu kuti nditengese chii mombe?" Akanzi mabhaya ari kunoku, rimwe racho ndo ratombosvika panapa. Saka zvadaro izvi, zuva iroro pakabva pashayikwa kana nebhaya kana hwani rakauya kuzoti ritenge mombe. Chibva ndati, "A, mukwasha, Ini ndine mari yangu yandinayo iri kumba, rega ndidzokere kumba ndinotora mari yangu, touya tokiliya munhu. Takaurirana pakutaurirana kwedu kwataa tichiita. Ndakadzokera kwabva ndaenda kumba, ndikati ndozokufonera tosangana paNyazura, kuitira kuti muNyazura ndokune mapurisa. Ndamuno muMarisabe muno, ndakanzwa mukwasha akundifonera foni. Aa baba, zvatakataurirana zviya zviya hazvichaiti. Ndakazotaura nana mukoma nasekuru, saka wanditi izvo mombe haufaniri kuti uibvise mudanga, kana zvichikwanisika uya tikupe mari yekuti upe tezvaro. Ndikati ah, no mukwasha, semashoko ako auri kutaura, chimira ipapo ndisvike ipapo tionesane. Haana kuedzana, akamira tasvika, tibva tatorana, kwabva tatorana kumba refu. Ah, mashoko ako anoti kudini mukwasha? Ah, wana mukoma ndakazovafanira vanogara kwaJani kuna sekuru, wati mombe yandakakupai hazvifanirwi kuti ndikupei, wanditi uya kuno tione kuti tinotseketudza kuti tikupe mari. Tikati aizvi mukwasha, unoona takatoita chiwano. Ini ndandatoudzawo kumusha kwangu kuti kwandaa ndaenda kumukwasha andipa mombe, kana watobvisa mari yemunongedzo nejongwe rawabvisa, kutaura kuti iwe watondipa mombe, hazvichaitiba kuti iwewe kuti hazvichaitiba kuti mombe tidii tikliye. Tiri mukutaura kudaro, ndakafungidzira kuti mukwasha wangu pane munhu amufonera, akangosumuka. Asumuka kudaro, kwakaenda imbwa ndo kwakaenda tsuro, haana kudzoka, akangondisiya ndakangogara ipapo. Ah, ndakaedza kuda kuti ndifone, ndikati ah, panapa inini ndinenge ndatosiyiwa ndakagara panapa nemukwamo. Ndakaedza kufona, foni yaipinda but aisareceive kwenguva yakareba. Obva azondideera kwakuti ah, baba, ndatokumarondera. Ndikati ah, wakumarondera sei wandisiya ndakagara panapa? Tatatopedza nyaya here zvawati inini ndaakumarondera? Ah, ndati regai ndimhanye kumarondera ndinotsvaga mari. Ndikati ko zvawati wakadedzwa zvina nana mukoma nasekuru paJani panapa padhuze dhuze, ko kumarondera waaenda kumarondera kwakumarondera kwei? Ndakangopusawo ndakadaro, ndikati ah, chirega ndifonere mukoma wake kwaanogara iko. Iyo kukurukwa nevakwasha zvekuti otherwise iyo mukwasha wenyu ikuruku, mwana wenyu chaiye nyakutumbura. Mwana wangu chaiye chaiye nyakutumbura. Achiti uchidaro kuna tezvara kuti sei wakavagarisa makwasha emazuva anaya, hamuna matyira? Ah, ndaitira kuti ndinotsvage mari, ndakazotoendera ndikatopiwa mari, ndikauya ndikafona, ndikati tokwanisa kuti tiuye rini sande, zvinoita here kuti tiuye? Vanditi vambonditi zvinoita, ubva wazondifonera zvikanzi ah, chinomira ndicha ndoita sei, ndombokupa mari iripo. Right, iyo wadare panofanira kuita sei? Kana mambo ndinofanira kubvisa pfuma, kutaurwa kuti panatezvara kuratidza atoita chikuruku kuruku chako. Makabvumirana here pfuma? Mari. Makambogara pasi mukabvumirana pfuma? Ndo mari yacho yandaitotsvaga, pfuma iyi. Makambogara here mukabvumirana? Ah, tisati tambonyorana. Hamusati. Asi mukadzi wako mese nemi muchiri mese? Eh. Ari wati anoita kosi yei? Hairdressing kuGamke. Saka kuti wasina kugarawo pasi kana mambo, mombe 3 nembudzi 3. Ndodzaumbobvisa dzekubata ukama, mombe yababa, yamai, yematyorwa dziri 3 nembudzi 3 dzemasungiro wana wako wainawo, ndodzomobvisa. Mozoti matenderana roora, unozoendako uchizobvisawo pichana pichana. Saka unodzibvisa rini, sei mombe 3 idzi? Ndoriwana mari, ndanovi handina kana mandiwana mari, ndiwane. Koyo mombe yawakanga wagara wanongedzera? Mombe iyo. Pachine mombe yasara ndikupedzera kuibhadhara munhu wacho. Wosara uchibhadhara nekuti wakanongedzera tezvara. Wosara uchibhadhara. Handindiona eh, ndinogara. Eh. Right, wondobvisa mombe iyoyo tokupai tsamba mova maenda netsamba hani description unoiziva tezvara wobva waitinha mangwana woende nemombe yavo mangwana haichaendi kumapurisa yaakuita netsamba yekwamambo yobva wobva waitora mombe yenyu motora mombe yenyu mangwana handiti ah, moona mabharani kuti wapuwe kana muchida kunora muchitora mupurisa panapa eh, anoenda nemi ndiani eh, eh, wana uripo mangwana motora uyo mupurisa obva aenda nemi muchindotinha mombe yacho.